Ziyambi anoonekwa kunzi is the main individual anoonekwa kunzi is being used kuti ange ari ku front line achirana for the constitutional amendments. He is their mouthpiece. Arikuya panguva ino achinodeliver messages mukatarisa even panguva ino is vowing kuti MPs akusina secret voting unofanira kubuda pachena tione kuti uri kusapota here kana kuti hausi, in such a way yekuti tikangoona uchingoenda against the constitutional amendments, aiwa future yako mu the government or mu ZANU-PF aiwa akusina wakutoeliminate. Wasadambira mashoko obuda nyuka panguva achinzi time will tell. Pana Ziyambi, don't subscribe or like on the bell icon. Ati 2013 posta this picture amuri kuona da Ziyambi iri sezvamuri kuona ava vakaisa jema mumaoko ari in prison. Obudanya chiti this thug will go to jail. Foolish Barakashi thugs will dismiss this claim, but time will tell. Bookmark this. Panguva ini tikona kukomana anti 2030 vari kuti bookmark this post. Wakomana muri kuona vari kusapota but who are being used vachipiwa mari and the likes kuti vakwanise kuendoza ma-constitutional amendments. These people muchazotaura kana ma-constitutional amendments kana achinge apasiwa into law and the likes, zvese zvinenge zvapera zvati zi zvikaranda zvatina zvazvoda kwatina. These are the first people muchaona vachatanga kueliminatewa. We are seeing this zviri kutaurwa nema-anti 2030 vachiti this script takatomboiona. Even if you can reflect pana VP Kosano Chwenga, he was the front runner we 2017, but what happened next? He was the first person watakaona kuti akatanga kurisiva ma-attacks and the likes nezvimwe zvakadaro, but despite the fact kuti he is the one akaisa that administration, but panguva ine akaatakiwa, that's the same script iri kaishandiswa nezvigananda. These people, they are being put kufront vachinzi time leadai this cap 3 developments nezvimwe zvakadaro. These are the same people wamuchaona kuti they are going to be eliminated first kuchipinda new blood. Pinda comment section medu zofungura any more kudi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, share on the bell icon.